vagari veku South Africa makadiko kwa muri kumati mana imika muri kuJoburg muri kunharaunda dzakasiyana siyana amene kuti mtingati muri kupiko muri kuLouis Trichardt here kana kuti muri kutohoya ndou kana kuti muri kupiko kwa muri chero muri muSouth Africa aiwa kuti South Africa yadirwa shuga South Africa yawanirwa nyasha seko ndiri kudaro aiwa ndataita emergency chaiyo yekuti ndikuzivisei kuti madzibaba Petros vakambenga vati vataita mazuva anokwana kuita iwo matatu chete muSouth Africa asi vavemo uyezve mashoko ari kunakizana ari kufadza ndeyari kuti vachaita 2 weeks kubva nhasi uno zvichienda verenga 14 days kubva nhasi zvichienda kumberi madzibaba vanenge varimo muSouth Africa paadresi iyoyi yandakuisa pascreen handitika vane matambudziko akasiyana siyana vanorwarira nezvirwere zvakasiyana siyana zvinonzi izvi zvatadzikwa nana chiremba neavo vese vanoti aiwa ini makumbo angu ayandagara nawo makore achirwadza musana wangu ndagara nawo makore achirwadza vane mapepa asina kubuda zvakanaka vari kutsvaga kuti vawane mapemiti ikoko kuSouth Africa ikoko ndimi vanhu vavingwa namadzibaba Petros ikoko vane matambudziko ekugara vachingofirwa mukati medzimba vari kunetswa nohuroyi vanonetswa nezvikwambo zvanzizvo namadzibaba Petros paadresi iri pascreen iyoyi huyai tionane musaverengere nekuti zviri nyore kuti muende pavari pane kuti mugozotravhera muchiuya kuno kuZimbabwe muchifambira madzibaba Petros kana kuti muzoita video call wonanai navo live vachiri muSouth Africa Easter ino vari kutonamatira vanhu izvozvi ndabva kutaura nevamwe vanhu vachitaura kuti aiwa tatobatwa tatosangana netsananguro dzimwe dzatasatambudzwa muupenyu hwedu asi dzatachitenderana nadzo kuti hongu ndo zvazviri kuitika mukati meupenyu hwedu zvavatsanangura vasina kana vasina mbogara navo vazive nekudaro matestimony atotanga kutobuda muSouth Africa saka wewe regerawo kusarira panamba dziri pascreen idzo dzine adresi iri pascreen endai ipapo muenda munovaona ini ndinonzi Sylvester Tapumana simbi yebasa phone number dzavo dzemuZimbabwe dzamagara muchiziva idzodzo dziri kushanda handitika dzekuSouth Africa vachazenge vachikupaiwo chiregai kuramba muchipedza nguva nekuuya kwandiri muchiti vari papi natso verengai zvakanyorwa pascreen apa iye zvinoizve regai ndikusiyei vachitaura pamachete nedzimwe hama dziri kuSouth Africa ikoko vachitaura kuti tavemo muSouth Africa madzibaba Petros. Right, vanhu vamwari ndine urombo ndini baba Petros ndine urombo kuti takatadza kufamba nenguva nekuda kwetransport ruregerero mombotiregererawo shoma tine vamwe vanga vaora moyo vachiti aiwa ndofunga havasvike ndofunga havauye aiwa ndamuno muSouth Africa ndisaka ndatora varume ava ndikati varume ndibatsireiwo nemutauro wemuno tine malanguage akasiyana siyana tisingakwanise kutaura isusu pachedu avanokwanisa saka ndati ndizivise vagari vemuno muSouth Africa kuti aiwa pari zvino ndamuno madirections ndofunga vamwe takakupai kana wangorasika location unotaura nesuperphone app namba yandaishandisa kuZimbabwe handina kuchinja chanangochinja chete WhatsApp yedu iri kushanda ndiyo kuZimbabwe iyoyo asi line rimuno muSouth Africa ndinaro futi ndakapuwa maline anenge 3 nezuro yekuti kana vanhu vachida kukwanisa kundibata vachida kufona direct unogona kufona saka ndinovimba kuti hama dzangu mese muri munomu tichakwanisa kuonana maita basa. Chokwadi madzibaba vakakwanisa kusvika vakasvikawo nguva dzapera mara riaribuwa uri madzibaba Petros vatengi no plot 130 Didiere direction yaruna kiyona yane ari yachinja direction yaruna rialibuwa hahulu vibati kaofela muti umwe lomwana le matata ari kupa ahle azotusiwa mona Didier R82 Joburg Road rialibuwa hahulu. Siyabonga kakhulu vamudzimu ukuthi umadzibaba Petros ubuyile lana Vereeniging place ya Didier so sikupa umunye nomunye unalima tata hai
abuye lana azosiziwa. Siyabonga.